Vamarambire has responded kuma allegations ekunza vakaba mari yezvipo zvepamuchato weNyati family ukuwo Shadhaya ari kuti anovenga vaNyati nemoyo wake wese nekuti varombo uye vakachatiswa nenyika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So panga patotanga kucirculate round renyaya kuti mari yakaburitswa 2.9 yakabviswa nemacelebrities yakangonyangarika mushure mekunge yapiwa vaBarnabas. So ivo vazosvika pakuresponda kuti aiwa guys, I shall not be bullied nekunze ndinyarare nyaya yakadai. So vanyora ivo vakati even if you don't want to respond pampacho unotoenda up waresponda. Social media, what's wrong with we used our resources for the wedding, sacrificed our family holiday to prepare for the wedding, spending sleepless nights preparing for the wedding, provided food more than enough. Instead of saying thank you for such a good gesture, Hanzi Matura Zvipo, instead of saying thank you for a stunning wedding, people ate nice entertainment and they enjoyed. Ndo mashoko ari kubva kuna vamarambire vachiti vedwe chiregai kuramba mongotaurisa paitika zvakanaka apashayike zvakaipa. Ivo Zimbabwe Gilbert yatombotaura reNyati family kuti pane mari yakabiwa. Sei muchida kungoita semunoziva kuti vanhu vanorarama sei. Unoona vamwe vasati vasombochata ipo pano ndo vari kuti zviri nyore. Itai ka guys muchato tione tigotaurira wenyu. Thumbs up manager, mission accomplished, muchato was a success. Vamwe ndo vari kuti titendeiwo vedwe we were 30k people watching tichisupporta live yemuchato uye tichiisa masters. Vamwe ndo vanoti tinokutendai manager zvakawanda izvosiyana inazvo. Imi makaita izvi zvakafadza Mwari nevamwe vanotenda. Musatarisire kutendwa nemunhu. Vanhu vagara pane chakanaka apashayike vanoshora asi riri godo rekurwadziwa. Tarisirai kutendwa nedenga. Panyika pane vanhu, kudenga kuna Mwari. Mukaziva izvozvo hamunetsekani nekutaurisa kwevanhu. Uyu hagone kuignore negativity semanagement yana Madam Bosna naTete Tilda anokurumidza kuuya kuzoresponda. Asi anyway, pese panoungana vanhu ndizvo zvazvinoita, apashayi zvirehwa. Vamwe vakada kuti hatina kutya, vamwe vakati tagariswa kumbombera, vamwe vakati takanyimwa makeke. Panhamo chaipo vamwe vanototi takarambidzwa kuona chitunha. Kana waita chinhu chingomira utendo naMwari nekuti weganda rangu haungamugoni. Well done, it was a great wedding. Vanga vakachena chaiko. Vamwe manetizens vari kusora manager vakati baba imimika maresources api? If anything was donated after all, wakachatisa vana ava, vana vako kana vanin'ina wako wakachatisa here? Dzungu racho rakanyanya. Chidhirezi changa chakapfekwa nemukadzi wako ndechemukadzi wembinga here chiya? Sit down, Burna Boy of Zimbabwe. Zvakaoma hazvo, vamarambirewo vanotoshaya kuti unoshanda seiko nevanhu vasinga appreciate. But anyway, remember havasi manager vemanetizens, ndi manager weNyati family. Pamwe pacho zvinongoda kuti ungonyarara vanhu vataure varotomoke zvavanoda. Alright guys, toenda kunyaya yaShadhaya. Ati iye, I hate to be that guy, but come on fam, this isn't it. In the old times, when a man was poor but wanted to marry his woman, there was a system of gombo. Through this system, the man would be given a piece of land by his to-be in-laws. He would work the land for an agreed number of years, with majority of the harvest going to the in-laws. That was how he paid lobola. It was done so to prove that the man indeed would earn the right to have a wife. A man sweats for his wife, not this nonsense. How do you even get to say anything to your wife you were given by a bunch of strangers? Do you honestly think that women can genuinely respect you? What happened to men? Learn or perish. NdiShadhaya uyo ari kuti vaNyati vakatoroorerwa mukadzi nenyika. Zvoreva kuti Joyi mudzimai wa anyone muZimbabwe right now. Vana Chizhandewo vakangosvikawo vakada kudii, vana King Solomon zvichingoenda zvakadaro. But haasi kunzwisisa, this narrative is actually very wrong. Nekuti before muchato vamarambire made sure kuti mukomana anobvisa roora. Kana Shadhaya aitevera zvaiitika pachannel, management yakatotaura kuti taenda kumusha tanotaura nemhuri yekwana Joyi. Do you think kuti murume anonzi Gilbert uyu angavaka shopu asati abhadhara mari yekuroora Joyi mudiwa wake waanoda guys? Aiwa, ngatisadaroi. Vamunetsi vabva vanguva vakati regai vaclarify, since ivo vachashandawo
vakashandawo nevana ava, the narrative is not correct because some of the things they paid for themselves. For example, my companies saw opportunities to market their brands by offering services to them. Truly speaking, there was nothing for free at all. Great Hope provided chicken for the wedding. After they published the post for us providing chickens, we registered more than 150 clients who are going to give us money the next 15 or 20 years. Companies don't just offer services to anyone at all, but they look and evaluate kuti ivo vachawane end of the day. It's not a secret that they are the first couple vakaita record within 6 hours vanga vatoita more than 1 million views. Every company yakabatsira vakatoitawo mari and they will continue to make money. Lastly, the Nyatis are making thousands of dollars per month from Facebook. Even when they post pictures, Facebook is paying them money. As a country, we should be proud of them. Many countries support their celebrities. Most companies are now investing in social media because dopamine business race. Few companies are still using TV or radio. The moment you log into your Facebook account, you will see an advert. Nyatis have more than 1 million followers. So if you want to make money or grow your business, unofanira kushanda navo. Ndo mashoko amo boys achibatsirana naShadaya. Atoona kuti mukomana ari kuti leno perish, but perish ichaitwa kwaari nekuti ndiye ane pfungwa dziri shallow. Nyati paid lobola with his first earning pa Facebook. Kuroora kubvisa pfuma not kuchata. Secondly, Nyati was sponsored by service providers who were marketing through them. And this is not the first or last time this happens. This wedding was not out of pity, but vaitwa pabasa avo. Saka conclusively, they worked for this and they did extremely well in marketing. Hapana kana pita hapa. He even made more money ne live ye wedding yake yoi. Iwe Shadaya uchingovukora. It's time for you to learn or perish. Nyati nemudzimai wake were already together when we got to know them. That alone is a foundation and shows there were agreements between him and the in-laws and the wife. Maybe angatopuwa gumbo racho akatorima imi vana Shadaya muchingotakura ko iwe chisikana chako chiya chichaguma rini kune izvo zvimafriend dei wachiroora chipiwa gombo nekuti zvinotoradza kuti perish iyoyi ndo iri kutokushaisa chero mari. Nyati haana kupiwa mari yekuroora, angatova nemukadzi kare. Dai kuri kuroorerwa taizoti uyu muchato, and ndo zvinongoitika nemuchato. Munochata nemapledges from relatives, friends, churchmates. Muchato ndo zvawagara ungori guys. Panotoitwa mawedding committee, vanhu votobvisa mari. Isusu kumushata izoti isusu tichabvisawo manhuchu anoijiko sempu iya. Torara tichitswa sempu iya yekuti zvikwanewo kundochatisa mwana wanhingi. Vamwe voti isusu tichakanya maheu, vamwe voti mombe tichakupaiwo, vamwewo vachingodaro zvichingoenda zvakadaro guys. So muchato wagara unongodoneterwa, but according to what More Boys says, ndizvo zvakatoitika. Vakatoshanda. Top Nash takaza kuti mota dzinodhura guys, dzinomanya. Tatangodera kuona ichi advertise kuone vamwe vachiisa mota diki. Tatisingazivi kuti vane maGD6 isu. Tatisingazivi kutiwo vanonzi vanani ve House of Flower vane magauni amunozokururiswa. Tatisingazivi kuti mukomana wepaBulawayo ya wakarova rimwe keke guys zvema levels kwete zvokutamba, ende mamwe acho akauya ari prepacked kuti vasazoonetsana vanhu vakusundana vakapuwa zvimapasuro vakaenda nazvo. Kuti aizoziva here kuti Onet Apparel iya inoita magauni emhando yepamusoro. Makarona gauni rakapfekwa makuseni guys. Wow, it was on point. Pasari pawo House of Flower yakazopfekedza munhu masikati papatombotanga Onet Apparel guys. Makaona mavideo acho gauni racho. Ko iyo Modest. Ko iko kungoti vakangoti zizi havana kukururisa munhu gauni kavaya. Dei zvaenda navo dei vari vakatomupatiro remasikati a bunch of strangers kuti akapiwa mukadzi kana kuti strangers vatumwa naMwari kuti vakuratidzei kuti imi musina kutenda maari kuti anosimudza marombe kubva nhasi. Ziva kuti favor yedenga iriko. Shadaya ka iwe uchasara iwewe ndiwe uri kutoita perish zvachose iwe. Jealous in talking. That is a big brand there. Don't fight someone who has achieved things you cannot achieve even if you live for 200 days. Mukomana Shadaya ari kungotatarika nemafollowers mashoma. Munoti ndiani kwa anoda kuramba achingoiperish. Chero tikadzidza as a country, iwe Shadaya uri kutokonewa kudzidza kuti chisikana chako chiya chinotodawo kutorogwa chigopfekawo gauni reHouse of Flower. Imi ndimi muchakururiswa imi kuseni chaiko musina kubhadhara zvikwereti. Imi kani zvinhu zvacho.